groups rembudzi rekuno this side. So as part yekuti tidzikise gender-based violence in this ward, takaita the Mbire, takaita the board project is also part of resilience building with about 56 young women. Then taka distribute about 56 goats and they are into groups. So ezvinezvi is the group rinonzi imazambara ndiri rinonzi chi group re saka rine my young women who are also going to share their stories kuti zviri kuvabatsira this project. So askana we have a journalist panapa auya kuti vazonzwa kuti muri kushanda sei. So I'm not sure kuti Precious ndiani achataura mise. Okay, saka muno handa musikutya zvenyu makamera. Tsanangura here pamusoro pechirongwa chekuchengeta mbudzi chiri kuno kuti chakatanga sei? Motanga nezita renyu? Ini ndinonzi Precious Nyatandi. Chirongwa chembudzi chitakapiwa dziri mbudzi muna 2019 neKatswa. Tobva tachengeta mbudzi dzedu kusvika pari zvino dzasvika 17. Saka ndiri kuona kuti mbudzi dziri kutibatsira. Izvi futi zvakativhura njere kuti ezvinezvi tine mbudzi dzedu. Pambudzi dzedu ipapo tobva tawedzera nemukando tichitirana zvemukando. Tichibatsirana nemadzimai tiripo 6 pagrupu redu rembudzi. Grupu redu rinonzi Rujeko project. Saka ndiri kuona kuti zviri kutibatsira. Pfungwa dzedu dziri pakuti mbudzi dzedu dzikawanda togona kubatsirawo nherera muzvikoro nembudzi dzedu dzatikapiwa neKatswa. Kana muchiti kubatsira nherera nembudzi muri kuti chivawo? Tinogona kutora mbudzi yedu 1 totengesa. Toendawo pachikoro tobatsirawo nherera nemabhuku. Kana kutengerawo nherera uniform. Makapiwa dziri ngani mbudzi? Mbudzi tikapiwa dziri 4. Dza 17. Munoita zvekufudza mbudzi dzacho here kana dzoswera dziri? Mbudzi tinoita zvekufudza, tinopasana majuti ekufudza. 3-6 umwe anofudza vhiki yake. Umwe akapedza vhiki yake umwe ofudza imwe vhiki. Makatanga rini? 2019. Pane dzamati matengesa pari zvino. Apa hapana yatati tatengesa asi kuti takabudisa imwe yacho tichivakisa danga redu reiro rembudzi. Tisisu project yedu tingori madzimai chete hatina murume anotibatsira basa saka takatengesa 1 tobva tavakirwa danga tobva tatengesa imwe 1 tobva tatenga uswa kuti chirugwi chedu chivakirwe. Wanofudza nasana unonoka kuvhurira. Kofudza chaiye. Aiwa hana kunonoka kuvhura kunokuma vanhu maminda vasati vanhingirina vakohwa zvinhu zvako saka tovhura mbudzi dzedu na 3. Zofura kwenguva yakadi? Kubva na 3 wotozvharirawo na 5. Zvinenge zvatoguta. Then mativa rume apa mangoro vakadzita varume vari kupi? Aiwa isusu kuno kwedu tanga varume panga pasina tina varume varimo muproject tungori vakadzi chete. Asi mune varume zvenyimi? Isusu varume vedu tinavo. Saka imi munoti zviri kubatsira sei magariro enyu panyaya yekuredusa nyaya dzekuti munodhipenda nevarume? Mati kuri? Okay, zviri kubatsirai nenzira dzipi pamagariro enyu nemhuri dzenyu pasina kumirira kupiwa zvinhu nevarume? Sezvo muri kuita bhizinesi yenyu dzinobatsira. Ini ndikuona kuti zviri kutibatsira pasina kuti kana kuti pasina varume vanotibatsira ndi ipapa tikuita zvembudzi dzedu takaona kuti izvirezvi kuti tibudise mbudzi dzedu pari zvino dziri shoma zisati dzawanda kuti tibudisa ndi ndobva taronga semadzimai kuti ngatipote tichita chimukando pamwedzi tichikandirana mari saka mari iyo ndiyo inenge ichitibatsirawo zvimwe zvatinenge tichida kuti tibatsirika nazvo. Tombo wewe kwamuri. Ngatiudza sebera yenyu pasenta. Ngatiudza zita renyu? Zita rangu ndinonzi Jennifer Nyatandi. Ngataura kuti project yembudzi ngatitaura kuti iri kukubatsirai sei mukati menharaunda menyu? Project yembudzi iri kutibatsira. Noda kuti tisati tane project unogona kukumbira mari kumurume. Pamwe mari yacho anenge asina kuti mari yacho yekunyima mobva maita mhirizhonga. Saka kana tine project iyi nobva wangotoota kuti mungogara pasi madzimai morongana kana mune dambudziko ramawirwa naro munogona kubudisa kana 1 motengesa wobva wakafa zvaunenge wada kukafa
nemurume amuchaiti mhirizhonga kumba otobva wato kana anga ari mwana wako ari kuenda kuchikoro asina mabhuku otomutengera. Saka ndoonawo zvekutibatsira zveprojekti iyi yembudzi. Ko matambudziko amuri kusanganidzana nawo muprojekti ichienderana neprojekti iyoyi, hamuna matambudziko, hamuna here mhuka dzemusango, mawild animals anouya kuzoda kudya mbudzi, kana wamawo matambudziko kana kutoti baba wouya wokubirai kuti mbudzi? Apa zvedu zviri zvekubirwa mbudzi hatisati tasangana nazvo zvokuti tibirwe mbudzi. Kana zvemhuka dzemusango apa hatisati tasangana nadzo, asi mhukadzo dzinofamba, asi apa hatisati tasangana nadzo. Imhuka rodzi dzinofambira fambira mapere neshumba. Anofamba ngwai? Manheru. Makambosangana neshumba? Asi dzinofamba mumatanga mevamwe, dzinotombosvika dzichidya mombe matanga. Ngodzoti kwanhingi mombe yadyiwa neshumba. Chero mapere anobata kana zina kuvharirwa zviri panze ukunobatwa nemapere. Manheru munhu asinenge avharira. Masikati chinobata masikati makudo senguva ichirimo kana dzaakusairirwa sezvakaita zvimbudzana zvidiki zviya zvakaendana namai vacho zvokunobatwa kana nemakudo noti chirimo dzenesasafudzo dzenza akungoenda manheru ozodzitsvaga dzodzoka kumba. Uya yenyu mungatitsanangura matiudza zita renyu, motiudza kuti muchidimbu chirongwa ichi chiri kukubatsirai sese vagari? Inini zita rangu ndinonzi Memory Pagiwa. Chirongwa chembudzi chiri kutibatsira zvisingaiti nokuti pari zvino pese apa pasina chirongwa chembudzi tasina ushamwari hwakanyanya nemadzimai kuti tinokwanisa kutaurirana sei, asi pari zvino takasununguka kupanana namazano. Nyange pari zvinenge zvaremera munhu unogona kuudzawo project kumba kwangu kwakamira so ndibatsira vasikana nemazano kuti munhu ngandibatsirawo sei. Aiwa, ndikuona zvinhu zviri kuendeka nokuti kana ukawanikwa nedambudziko kumba kwako kwaudzawo madzimai project tinopanana mazano kuti aiwa kana mhirizhonga yadai so iwe chita so kuti mhirizhonga ipere mudzimba. Makarorwa baba ukwenyu vakutambira sei chirongwa ichi? Haya, baba kwangu chirongwa ichi vari kuchitambira zvakanaka ende vari kuchiemura. Une makore mangani? Ndine 24. Makarorwa mane makore mangani maroho? Ndine 4 years. Maroho. Ko Nyatande ukambotaura? Chikure anzi vanda ku vada mungo wana kuona zvamuda kuita zvapakadai.